Hello, good people. Murise kwese kwa muri. Star rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint. The only zim angu chanzvadzi chana mai venyu chigotwe mbama namama. Ndinoda kutendai nerudo rwenyu nesupport yamunotipa pano pa Saint TV basa richienda mberi. Zvino pamanheru ano ndauya ndichida kukupai update. Chekutanga, I would like to apologize nefone number dziri papost remusikana anonzi iye Tariro Nyarugwe. Phone number idzodzo mai vachona vakandipa but vari kuti ndandineka confusion pamakasvika kumba stuff, you know, pamwe pacho unenge usinga expect kuti ana angu Saint vangasvike kumba kukadoma, but totenda Mwari nekuti takatosvika. So I would like to apologize nekuti pane imwe digit rekupedzisira rakaitawo ravakanyora zvisizvo. So phone number dzaTariro dziri kuitirwa madonations nemazita ari kuitirwa madonations. Pane namba dzamai vachona koti nambawo dzaTariro. Ndo zvandati ndiuye kuzogadzirisa izvozvo. So chechipiri ndoda kuti ndinongokurudzira masocialites vese vane mapages akasiyana-siyana. Please let's help this girl, this 18-year-old girl, kuti ange ari anoendawo kunoitwa transplant. Ndofunga nyaya yake makaiona. Tariro mai vake ndo vakati vachadonata kidney ravo kuna Tariro. So izvi zviri kukosta mari inoita 30,000 USD. Ivo sevabereki vakati tichatraya kuti tiunganzewo 10,000, asi chokwadi mari yachona hapana. So ndakutongouyawo kuti tizokumbira tikaiwana 30,000 hapana chakaipa. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Also every week iye zvino tichiunganza mari iyoyo ndakukumbirawo mari inogona kuita yakanzi $60 per week yekuti ari anoitwa dialysis. Also transport yekuti ange ari anobva kuchitungwiza kwaanenge ari achienda kunoitwa dialysis kupi kuParirenyatwa. Ndakutokumbirawo mari iyoyo pa week pega pega. Tikawana mari yedialysis $60 zvingatiite zvakanaka. Zvinobatsira kuti homwe ichange ichipinda mari dzekuti ange ari anozonoitwa transplant zvifambe zvakanaka. Tinoda kutraya kuti gore rino risati rapera Tariro ange ari anoitwa transplant. Just look at mwana anosekerera, mwana anofara, despite the fact yekuti pane condition iri life threatening paari inova iyo kidney failure, but still she keeps on smiling. Guys, let's help mwana uyu kuti zvinge zvinofamba zvakanaka. Ndakutokumbirawo sasekuru vevanhu, please tag vanokwanisa kutibatsira. Tikaitawo zvakare $, tikaita pondo, tikaita $5, $100, even $1,000 USD plus, zvinogona kutibatsira kuti mwana wedu ange ari anoenda kunoitwawo kidney transplant kuIndia. Aiwa, ndinokutendai. I know kuti tichabatsirana nawo kuraise over 20,000 USD mugore rinoiri. Inzwa izvi, kune vane mapeji avo, sunungukai kutora page mapost edu muchimaposta zvakadaro. Why? Because hazvisi kuitirwa Uncle Saint, tiri kuda kuitira mwana wedu. Mangwana ndini, mangwana ndiwe anenge achida kuti video rake riende viral, akasikewo kuwana help. Onai, for 5 years mwana uyu anga ane condition inorwadza. Tariro anga ane condition inorwadza. Yanguva yekuti timirewo naye. Sokumira kwatinomboitawo nevamwe, tichinje upenyu hwake, mangwana azorarama upenyu just like vana vamwewo, avewo neupenyu hunoenda mberi. Aiwa, ndinoda kutendai vese vachaposta mapost edu, vese vachatora mafotos ake vachiisawo madetails. I just want to thank you. May the good Lord bless you in more abundantly. Star rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndiri advocate wevanhu vane matambudziko akasiyana-siyana. For now ndichiti much love and God bless you.